Mukomana anonzi Daniel Garwe achizovhura hombe manje auya akashamisa vanhu achitaura mashoko pajekerere zviri official chaizvo chaizvo. Vanhu zvavanyatsokushaura kuti mukomana uyu ari right here. Vakomana ava varida kuti macitizens enyika yeZimbabwe vafe vaora vachitambura nekuda kwemashoko anobuda achitaura achishamisa vanhu. Sarapinda mashoko atinoona kuti aiwa vakomana ne the regime hapana kwatiri kuenda. Tokuti bosubscribe like oturn on the bell like timira pano paende kozwa muzi kuti panguva ino vakajamuka vana intelligence system yavo yavanoti it is our intelligent unity inotendera kwese kwese ichiexposa any acts of misconduct ingava corruption kana chii. Panapa vana vachiposta this video aiwara Daniel Garwe wamuri kuona uyo wabudanyira vachiti ZANU-PF Mashonaland East Chairman Daniel Garwe conveying his message to the people of Goromonzi and Zimbabweans at large. Vati please enjoy. Tonight in this video he was heard aiwa vachinomunzwa aitaura mashoko ekuti aiwa vakomana tiringorina one leader ende ma-election tomaziva kuti ariko each and every after 5 years tinotipinda kumapose. Anotaura mashoko achiti asi panguva inoi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe ndovari kuzivikanwa kuti vari kuvaka vachitransforma nyika yedu yeZimbabwe. Saka panguva inoi aiwa tinombovapa kamukana kuti varambe vaextend kusvika ku2030. Zvabuda pachena kuti vakomana ava vatongobudisa pachena kuti they want to amend the constitution. They are now extending the tenure kana kuti term yemutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aiwa arule for another 2 years dzipinda mu7 years. Mashoko atoona kuti panguva inoi vanhu vachingotarisa so vachingoti aiwa ngazvichingoitika tione kuti vakomana vachasvika kupi. Noda kuti vanoziva kuti vakada kungopindira aiwa inenge iri losi kwavari. Zviitiko zviri kuitika nyika yeZimbabwe yationa kuti aiwa mavoices emunyika yeZimbabwe they are now being suppressed nokuda kwe these guys vanozivikanwa kuti aiwa they are just on their positions, they just to loot aiwa nekuda kungodya zvisiri zvavo nekuda kukutora aiwa zvinhu zviri supposed kuva zvemacitizens vachizvimonopolize kuti zvive zvavo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu musana subscribe or like tinotora bell icon.